phone here. Mawani shamari. Ayisi por problema mari shamari. Mari iripo mari pana pa usati ya pana mandopa mdapayo. Pana pa nini necessary pana pa imani. So yani ndiye kuti mabebi mazona munonetsa. Ndoko kutengera phone pana pa panozoti phone ausisina. Phone ungodai. Zviri better kuti ungotaura phone yaunongoda inoita kuti aizokupa maproblem kuti uzontaura kuti phone ausisina because ndozvo zvamunongonitsira ipo. Mosvika woti kwazi phone yanje idiwo pazvani kuna zvako wapedza kupinda futi kuti phone ausisina futi. Saka nongoramba ndingotenga chero ngekutengera mazambia unopana mai vakoko. Wapedza utaura kuti hanzi zambia rakatsva nemoto zvakazodai. Saka problem yenyu asikana anonetsa stereki wo kunyazowataima sharp. Inokwanisa kufa phone yacho. Urikuona phone iyi handinayi. Phone handinayi. Kusvika payava kuzoti ane kuma 4 years 5 years. Sandora munhu shamari nezvinhu. Because zvinhu zvinonga zvichitonetsa zvinhu zvinodiwa mari zvinhu. Saka ufana kungotora chinhu chokuita zvekutamba nazvo. Inanzi kuramba hangu bebi ndokutengera phone, ndotenga phone. Sawara. Unoziva unosa phone muraini. Phone kachimudhara kanogara paside apo dai. Aha. Kanotozwana. Kanadzera. Sanga timbonocheka ipapo tonotoita sei because ini zvokuti ndikufonerero pasisteri wako paya ingasawara. Mari panapa usachikira unongoziva zvibebi wako nemari iwe. Ndazviita senguva undiziva. Unonditarisira paiwe chapter. Enda apa kutaura kuti hurumende ndongondirambira zvanditengeke. Ndakati andege kare. Anogara apa. Eke. Eta. Waita seida. Oh, wangu unonditaurirei? Hapana. Madhira akadhakwa man. Hey. Unondiudzira? Hapana. Aha. Chamani ndauya nenyaya. Ndani wangu udafona apa. Una phone ira pangasadzera. Ijawu. Oh, iwo ndo ndini yako yontoita panapo. Ndo prasa ngero Usadaro. Usaita wani ondodai papa. Ungadai papa baby. Okay. Mushina ko? Ndio chaiwo mushina uko. Timboona. Timboona. Inorowa. Inorowa ndazona. Chirungu. Saka baby ka. Inoita iyi. Maona ndozvita inoita. Saka wangati mari murungu wangu. 150. 150. Urutala kuti sendi singwenda here kana kuti milk yend. Usonya ndrowa here ungoti heri super mari usati warira. Tiri vanhu vane mabhegi avo usawara isusu tiri vanhu vane mabhegi avo. So ndakuchidai so. Chitora iye yakadari milk yend iyoyo. Then chazoona kuti toita sehandi. Aramba wakadaro mulungu. Chamikisana handiti. Okay. Sure. Ngatiinde bebe. Zvaita. Ukaona ikazorambawo andiyakufonera ikaramba foni iya. Unonga kuti ndimachipika chapter. Saka indikare mberi. Ati chakufonera ati. Uone. Sharp. Chira basa. Ndanisika muzvigondi kuti mukomana wangu nganditengera phone. But zviro zvangu zvinoshanda. Life is long story. Mudharani anongoti wadhiba chete nemwana kupinda mumaka. Arudhiba chete nditoro mari. Because bhegi rine mudharani zerari yani. Asangomusiya akapedza kuti akambatsi tatobvira ndati. Lani yanorani. Akabhaiza ngomuti khadi. Because apa anobatisine mari. Khadi rebhengi ruramba naro sengingana mari. Saka ndiro uri kufungezve mene ndonisa kuti uri kufungei achatozvizivi. Saka ndikaita bhebhi ke ndoripei. Ndikaita bhebhi ndoripei bhebhi ini ndisina mari. Asi ndinoona kutamba. Sasi naro zvimabhebhisi. Asasi torosasa hobo. Ani ndiribodzisa ndizako shamwa. Ani ndiribo. Ndinokuda. Aiwe, mvura anagaza ndona kwendirere. Ringi chaizvo. Kusati munhu wabvudzi. Perfume chaizvo. Anorwisa ine zvacho. Profana ndizvise. Ndikozinana chire nini asi nevadhako. Ndamudai bhorongo. Vakesha ndini. Asi panifana chimweni so chinozi doctor. Tine bag fanachi.
amene kuti tinozviita maitiri akadini kuti une mari dzakawanda kudai kuyani pachine bhebhi rinodana asi ndikabata bhebhi rinodana dhokta rani ndatopinda mukeshi because mashoko epfuti totorutsa mashoko ndorutsa bhebhi radhokta riyani mashura ka ando mashura anonditira pana shepe mhatso iyi nezvendakabhuya kuti zvizwe nini handizvopi mwana ndokona kwanza kuchena chena dai unomhanya nani okay kafana kaenako nozeka mashura anonditira pana ndakatuma twake mhatso iyi zvine zvonomakira ari kuita urishanda kubhendesa zvendakati waiti inini handizvopi zvauri kuita asizoziva kuti ndodini manje apa ndegirina mudhara nezvada kundiitira ka nezviri ndiri kuziva izvi handizvopi saka nini sakada kuti ndatofunga kuti nditomhanya teshe ndiri kupinza mumari urye lifo chakapona usati wafa iwe itsaga riyani asi imwe munhu wakaimuripa yani zvei asi unoshorei bebi izwa usajaha kuenda inini zviro zvangu imba yauri kuona iyi yangu imba futi yauri kuona iyo irapi yangu saka ngedzangu dzimba idzi munyaya dzangu muzita rangu inini saka zvouribva zvadhokta zvandozvoni sezvakamira dhokta chinyi pendiri dhokta washanda uchipita dhokta wemadziso ndati dhokta wamadziso here aka ngati ngoti dababa ndinokuda basi ziya basi sakozera panapa bibi nenyaya dzakati wandei zvinoda kubvunza but zveshe zvinoisa munyara dzako ndara dzangu dzakangoti dzichitofa basi dzagara dzanyora wiri chigaya chiri kudzima ruchizwa yaya ngezvipi vafana vangu vari mabasa enderai uno nezviro zvangu zvese ndezvangu zvese zvimba anoona apa ndo panogara mugara dzangu apa pandopendiri kwaatiseini zvangu vakutsana vatanga vangu vari kuakaka imba yepasiri ndiyezvo saka vandosadza paunotoda kugara rozogara pari asi garaji vakashamba kamhatso garaji iri rezimovha rendinaro ka ari pano garaji nemovha rendinayo ini ari pano andizoti waizvipa wari ndotiponesa kuti ini zvakadai hazvii tinganza ndaingorondindini foni yangu ndasiya ujeni saka handizondi kubata sei ndava ndipa foni yako ndosara chindisara nayo ndozokubata panapa dzamai ini kunditanga zviti asi ziri rangu rine ndingatanga kuba mudzoke hazvina basa mudhara akanonoka kufa tomutipa iwo ndipe foni yako ndozokudini ndozokubata mandomukotora makadhi so chimungu ichi chapo wemutengera foni kuda kuitira kuti umufonere mzine nguwa peshe paunonga ngoda kumufonera aizvi ndo zvandisingadi manje mundobvisa mari yangu yakawanda miliki nyendu kutenge foni munhu apedza kurugara nayo kana mazuva manganai munhu foni haichatopindi aishi liga mashitariti ndozvo zvandisingadi izvi mani hei nganditombofonera hangu lusiya ya iyi inopinda Hello, madam. I was tonight. Yeah.
andizvizivi yatasara eya aripo anganipoanikisa kuti aripo here yatasara pane muntu udari kuita nepafoni ngaramu ini mere muntu ndonyangadza ini kuona nifona dzona nchadoreketa naye halo ha kudini andisozvizwa nini andisozvizwa ha Phone, chii chakaitika pafoni? Phone yandakatenga pasina kana 3 days 4 days apa phone. Ai man, usanitaura zvinhu zvisina basa man. Usanitaura zvinhu zvisina basa. Because phone ndakakuudza paya ndoda kuti munhu iwe uri serious because unoda kukufonera pese pano kandichida kukufonera man. Usati sokuti ukaona munhu anenge ane mari ufunga kuti anoikaya zveyo. Mari ndoshandiwa zveyo. Usati matambire iwayo man. Tamba zvakanaka man. Saka izvo zvinoti kwa hausi kuzvizwa. Ndobvunza pafoni. Taura chinhu ndongoti kungoti ga chete. Tamisa mari dzangu muziyo. Taura tinzo chii chakaitika pafoni. wati chinyi ndikuti foni yakaulangura saka uri kuti dhomokera konge kuda foni yako ere ndikuti